mfaro kumnhau dzomanhoko zuva rechitatu mwedzi uno wakurume. Nyasi ndiro zuva rakuzvawa mhando wenhau toramba tichitenda yawe nokuchengetiwako. Munhau dzanyasi padandemutande vanhu vadoka vari kuti #boycott Den Dairy nokuda kwokuita kwayo kwokuti ndoida kupuwa nzvimbo yevanhu vekuchiredzi yokuchironga. Izvi zvatorwadza vazhinji vakabuda vachireketa novatapo nhau vanga vari kureketa kurwadziwa kwavo kuti mushure mekuvhoterana naivo vana Mnangagwa kuti wapinde muutongi wakuwaita sokuti wari vanhu ba zvinotorwadza mapi yangu. Tinoemba kuti vachachinja vana wakuru wehurumende wa wamwe ndo wagoreketawo kuti peno pane zvimwe zvichewa zviripo kunzvimbo yechiredziyo zvati zvazikana ba novazhinji ndosaka waita kuti kupuwe iyo kambani yoDen Dairy kudari. Hino mabi yangu pariba kuziva zvisvinhu ikweyo. Nyasi ragore ribodzi kubva dare guruguru munyika rati ririkugopaba mutongo waro panhau yokutongiwa kwaLast Maenga Hama pabodzi pona tungamirai madzokere. Tinoimba kuti izvi zvichaita kuti wagopuwawo mutongo nokuti kureketa kuno wachindori mujeri wari kuziva ba kuti wakatongiwa kana kuti wari kureka kugotongiwa. Pakanyangara mabi yangu. Kuno chidiki wozinaso wana wasungiwa Nyasi wari kuratidzira padare rodzimosva muHarare. Wanga wari kuratidzira vachisapotana nokutsigirana nevamwe wavo wakasungiwa mazuva apfuura ya Zimbabwe kwai yagonzi ichagopuwa tumushonga todziwa mupengo tushoma pane zvainge yakaringira. Kureketa kuno kwanzi ichagopuwa tumushonga tunosvika zviuru mazana mapfumbamwe vano makumi masere noina bedzi. Tange takambowimbisiwa kugopuwa tunopfuura miliyoni ribodzi. Hino kuti zvagochinjiwa nei mabi yangu. Tindori pamushonga wedziwa mupengo uyu hurumende yagotiyo kana makambani ano akazvimira ega achida kugotora kamushonga kakubva kunze kwenyika vanokwanisa kuzviita asi wari kuramba vanogoda kuzotengesera vanhu nokuti karofanira kugopuwa vanhu pachena kamushonga aka. Hino zvikagotedzewa mabi yangu. Hurumende yedu iri kunetseka pari zvino kuti yogota kudini kuti igotenge chibahwe chinokwana vanhu vese. Kureketa kuno kwai vanhu vazhinji vakagorima chibage mvura ikanyatsa kunaya vakuringira kugokohwa guru zvokutoti makutura anenge ari kokoko asi hurumende iribe mari yakakwana yekuti igotenga chibahwe icho. Hino kuti zvichagodini peno vachagoenda pekare kokumbira mari kwavanosiikumbirako. Bhangi rezvokutengesewa zvinobuda nezvinopinda munyika dzeAfrica roAfreximbank rati iro richagopa mari yokuAmerica inoita mamiliyoni 40 kune vanhu vari kuita zvokuwandudza zambuko repaLimpopo roBeit Bridge. Tinoimba kuti zvichaitika zviri pachena uye zvechikopokopo zvinosimboitika. Dare roparamende rati iro zvinhu zvakaisiwa nohurumende zvokuti mari yochoupenzi inobhadharwa nevanhu iingidziwe zviripo pamutemo. Kamutemo kochimbichimbi kochi25 kakaganhadziwa kogore rino kainge kakwidza mari yokutenga iyi tichigoti paya kana ukagowatsura munhu mupama unotogona kubhadharisiwa churu shomadhora. Kureketa kuno kwai kwanzi zvinodare roparamende zviripo pamutemo izvi. Tinowatenda nokuita kuzvinuku. Tinoemba kuti vachagochinja pokare kamutemo kakaita kuti vanhu vekuchiredzi vagotadzise kugarisika zvakanaka. Tiri kufarawo kunyepa kuti chikoro chofundo yepamusoro cheAfrica University chanzi ndicho chikuru chiri kuita tuzvino kudarika zvimwe zvese munyika yeZimbabwe. Hino kunana University of Zimbabwe kuti vachagochemera pai gore rino. Kureketa kuno kwai chikoro chiri panhamba yechi34 pane zvikoro zvikurukuru muAfrica. Toramba tichivatenda nokuita kwauku zvirambe zvakadaro. Bazi rehurumende rinoringa nezvomutambo notsika nemagariro Sports and Recreation Commission rati iro rakamirira hurumende kuti igobudise pachena kuti imwe mitambo yagobvumiwa. Wari kuti mitambo iribe zvokuita zvakanyanya kuwanda ndo yega ichabvumiwa kuti igotambiwe pari zvino nokuda kodziwa mupengo rimwe. Tinoemba kuti vachagoisawo kuti bhora richimbidze rabenudziwa.
Zimbabwe yahwina kamutambo kwamazuva mashanu kanositambiwa kokiriketi yenge iri kutamba nechikwata cheafghanistan kuabu dhabi. Yahwina zvafadza vanhu vazhinji nokuti zvinosiinetsa kuti chikwata chedu chiite tusvinhu twakadari. Toringadzopasi rese South Africa bazi rayo rozvonoitika munyika ragoti iro rauda kugoringa mapepa ese akapuwa vanhu kubva mugore ra2004 kuti wakapuwa zvinhu chere kana kuti wanga waita zvoukopokopo. Hino zvavari kuda kunadzirisa mabiyangu, asi vazhinji vanogona kundochemedziwa ipapa. Kuno vamwe kuDRC wamukirira kuringana nogoridhe ringe riri pachuru chawo. Izvi zvatoita kuti vazhinji vafare nokuti wanga vari bekuchera zvinoenda mberi wachitotora ivhu kuenda naro kumba kosuka richibva rabuda goridhe. Toramba tichitenda yawe tichiumba kuti wachagoramba wakadaro wareke kugotorehwa noasvinwa. Kwai kuTanzania kuna ana fata vanosvika 25 naana sista vanosvika 60 vakafa nozvirwere zvakada kuita sodzihwa mupengo, asi hurumende yekuTanzania kwai ichiri kundoramba kuti kuribe dzihwa mupengo. Hino kuti vari kugoda kudii iki. Kunyika yoNiger kwai kwakadzimiwa dandemutande pamazuva anosvika 8 kureketa kuno kubva paitiwa sarudzo dzomutungamiri wenyika ikweyo. Zvakaoma mabiyangu. Kunyika yoNgirande kuno vamwe vanoita zvokuburitsa zvoupenyu hwavanhu wanzi vagobhadhara Meghan Markle mari inoita mapondo anoita zviuru 400 nokuda kwokubatsamba yache kwawakaita. Toramba tichiimba kuti vachagomusiyawo agodeka remwanayu. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.